Wane nzara? Ah, ndane nzara. Iyabaipa. Kubika. Ndichibika rice potatoes. Unzwa kumada. Unoita fast kuzara nzara yacho mawana. Unoita kunzwa kuda mapotatoes. Kuda mapotatoes? Eh. Ndinounga kunyanya. Ko chii futi? Ita ita kubika ita Eh. ita chichi. Iwe wazotenga maonyeni here? Ani mutsvaga mutsvaga ukatenga. Wasiya futi mumota unongopinda nawo mumba. Mota mumbobi mota. Ah, Unozotsvaga kani kotora wanda sara. Ah, alright. Nditangira chida madomasi. But iwe uchingondiudza wewe. Chii? Boy here. Wanoita sei futi naiwe? Wasimba kuita mazuva anaya kumanyasomanzwisisa. Ingatodya zvakafanana wani. Ingatodya zvakafanana iwe mukadzi ndiri murume kana. Asha iwoka. So kuti ndaita sei? Usimba wakanzunzusa kuti uchingosima kumega kana kuti dzatonhupu dzabata. Uite futi baby. Tasaoneka tasaonezi kumaya. Asi baby ndine kanyaya baby. Kanyaya kaiwa. Baby ndinamuzvoramba ndichibika nekutsvaira ndaneta baby. Kuti ndozvakamaita. Wakutoneta futi nekubika mwana Apa baby tese tabva kubasa iwe wakaneta ndakaneta. We need someone anotibatsira. Ubikira kamurume manakira chinoita so. Handisi kuramba borokoro nawo achawo achikuitawo zvinhu. Saka kutundudza kuti unotsvaga maid ndozvaunotsvaga kana kuti Basi zvehasha but one zvinhu I need someone to help me nebasa remumba. You know tese todzoka manheru. Dziri mweru ndikukomenda kuti unobika chikafu chakanaka. Handisi kuramba I'll cook for you pama weekends and stuff but pakusa Maid maid ndiwe one room unotsvaga maid we. Baby, do you know what you can afford? Maid wacho you can afford maid yekuti tikamuita anenge achienda aka achidzoka achienda it's fine. Unopenga here naye newe Sure sure mu one room unotsvaga maid maid we hamuna kana basa rinomboitwa rakawanda. Do you know kuti Kungotsvaira tsvaira floor iyi nekukuwadza mbedha you just too controlling ndo problem yako iyoyo. Unoti ini ndiite basa risendwa you what you do. Tese tikubva kubasa tese takaneta. But handiti murume wako here unofanira kupiwa. I'm also your wife. Take care of me shamwari. Mira unzwe, Unoneta. mira unzwe, mitema unzwe zvanotaura. Handiti murume, ini ndiri murume wako, ndinoda chikafu newe. Chiobiki. Maiwa. Andiona kuneta chiobiki. Saka matikutura kuti takutonetsa nenyaya yemaid. Ndakumbobuda futi. Ora aiwa, mira mira ndikubvunza. Aiwa. Mira ndikubvunza. Chii? Watoda maid ani? Ndikuda maid. Are you sure kuti uda maid? Ndikuda maid. Serious? Unoda kufunga kuti chii? We need someone anotibatsira agare panapa already. Anenge achidzokera. Ah, it's okay. Kana iwe kana wati wakuda maid ka. Pakanaka. Totsvaga maid akabatana. Akabatana? Maid akabatana. Watoda maid, maid ndi maid. Shamwari, musha kuti Topedza maid akabatana basa. pamurungu. Ida unogarden boy. Tatopedza, tatopedza. Iwe kana uda maid ka. Tatonotsvaga chakabatana kudarika kusimba kwese kana chikukomenda kana zviri izvozvo. Do you know tune drama? You're just full of drama. Saka kana zviri izvozvo hapana maid. Aiwa. Ukatsvaga maid shuwa shuwa unopenga here iwe?